Yes. In the movie. Yeah. Discovery here, which? Discovery report. Ah, woman, I saw a waiter marine. What are the beans? Ah, I was just going to say, I go to woman. Wewe ndio ufunza ndaka shamzi kanje kuona mzee yote. Classmate yangu ndio yale nini discovery. Ayo kai. Ndio ufunza gani tuna shina ndio ufunza. Badi wasu mikoti. Wao kwa kama kawaida kawaida mkoti. Mimi na wao. Baba ndio baba ndio baba kama ina. Saka todi ndio jita chalo je tumbo no chawagan promise mafaru. Eh. Ni sare kanu. Sare kanu fanya ka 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 iwe fanya kama na kaya kaya. Kaka ka crash kama trick vision tools. Koko gani gati tuna majiri tuna moja. Oh, tinda moja. Even to go to say, draw from the crash camp was a grade two work. Crash gap, grade two. Much as my crash, but grade two. Take a happy girl. You was younger, the stages, you was three grade two. Panakamaka comes can again. And many big only big mascons and comes can again. Kavan mascons four. Quantify two. Later on, a moon's composite. Now got bottom picture, but this. Oh, Nancy. Nancy, Nancy, Nigua. Chazi, Nancy. Mapanzuri. Later on, I'm home to Kumbanda Sika and the lunch with you. All the lunch is on the edge. Mascones. Mascones. Eh. So don't make a sense because you come like a kind of candy party. Moms and I never forgot to start with this little muscat. I was like, I bought mascones. All right. But still, that's not true. My house and I will visit. So I should be. I can't bat. Can I show you a brook and a brook? I can't. Hello, Slimmy. Nenzi ndiye. Andawa namchinda wangu kai zonde toro tichinda kum out kwa wewe. Eh, ayiko zvino ndiri busy kanitumbo kombaila ma donations aya ndakakuudza. Ah, ma donations api kwewe? Ai, aya ndakakuudza mane kuchikoro kwa ndakadzidza ndiri ku primary. Yeah, saka I don't think I will make it today. Ah, finish. Awara jiri bo. To wait next time. Ah, pana kuendwa. Kwai chizvi? Hmm? Kwai uri. Ah. Kana moyo kanaka kamwana kaka kubabudhara manje. Hano zvati akazotranslate ma grade 2 paper. Ndobva enda ku Hartley ku Chegutu. Hartley 2. Saka ikoko manje kwanosvika kuno for association yavo yakanzi chi Hartley 2 Primary School Former Students Association. Mora. Yekubatsira chi kuchikoro kwakadzidza primary. Saka zvakaita 2018 vakanodonata ma jezi kuchikoro ikoko. This year 2021 muzwa 31 May vakanodonata ma computers ikoko. Saka muzwa 2 July vakanodonata chi ma test box. Ehe, saka zvavari kuita manje. One flyer avo vakagadzira so rine ma details hose. Saka ma students, ma former students chero isusu indikutokandawo donation yachona. Unongoisa chi pane number iripo yaunoisa mari ku shopping no tenisa ma box. Ukaisa mari wasendera confirmation chi yekuti wasenda mari ikoko. Savana nenzi manje ndovanozokomba ila wonotora ma test box chi ku shop yaya vakuendesa kupi kuchikoro. Hmm. Eh ngane mwa kwanaka. Afakata zvakanaka. Munotoruza mafaro nekuda kwekuita zvinhu zvina nyati izvo zvese. Haiwa is varum. Ngatose kwataka vatasa tiri kuchikoro vana vangani vaishaya ma test box. Vana vangani vaishaya isusu tofanotozviitawo kwedu kwatakasiyana nenzwi kwewe tofanotozviitawo kuti kanina I remember kuti zvaitorema shamama ndakambororogwa nyama exercise handikuzoona manje asi kwangozviita like kwadi okay saka isusu ngatichekei isure kwatakabva to iwe ita soka ndipo flyer iro yes kandosendera flyer iro inini zvanichatoita ka izvezvi ndakuda kuti form association yekwedu exactly but apa ngatimbodi Apa tinotosupporta. Because toda kuti gozo supporta hochi chikoro chedu. Exactly. Right. Zvinzvairema kapa chikoro paya. Exactly. Ndifunaiwa. Koma inform saka nokudi. Unokwasenda mari pa number. Pane ma number makondata ripo ose ma details acho unokwasendera mari. Chiro kafunga kudonata chiro bhazi. Unokwasenda mari ikoko. Noza slimika. Ndikakata mari yangu yemafaro ye one day. Ndogona kutengera chikoro ichi ma access book egore rese evana vechikoro. Let's do that. Ai zvindoita. Mutoti ende flyer one day. Tobaya.